Mai Simba vanoti wakabva kudare kwaChief Marange apo pavakanga vari kudikanwa ikoko kuti Charles Mutenda enge aripo zvakare ipapo achizondoripa mhosva dzake. Mai Simba vanotsanangura vachiti Charles Mutenda haana kukwanisa kuuya kudare, izvo zvakaita kuti vazopiwe tsamba inotsanangura kuti Charles Mutenda ari kudiwa kwaChief Marange. Mai Simba mukutsanangura kwavo vanoti vakabva netsamba kwaChief Marange vachisvika pamba Pa Charles Mutenda. Mai Simba vanoti pavakasvika pamba Pa Charles Mutenda, vakasvika Charles Mutenda arongedza midziyo yese pamwe chete nemhuri yake. Mukutsanangura kwavo vanoti pamba penge paine madhindo anoratidza kuti enge ari emotokari hombe UD. Mai Simba muhurukuro yatakaita navo vanoti kutiza kwakaita Charles Mutenda hakusiko kupedza nyaya, asi kuti nyaya yengozi inotopera nekuripwa. Alright, Mai Simba tasvika panapa. Ndo paigara bamukuru wenyu. Chokwadi. Panapa ndo pamba Pa Charles Mutenda akandenga. Ndakabva kudare nezuro. Ndapo tsamba na mambo Marange kuti ndiuye ndivape nekuti wakanga usina kuya kudare. Taifanira kunge tiri kotese kuti tizoenda kunoripa kuChipinge. Saka ndapo tsamba yekuya kwawapa ndakasvika pamba pasitorina vanhu zviziyo zvese zvaenda. Paine madhindo erori. Ndichitosangana nevamwe next door vakati varongedza zvinhu zvavo vaenda. Ndichisvika pano yeshuwa ndakatenderera musha sezvizvi. Ndichitenderera ndichiona pese kuda kudai ndakasvika hapana kana munhu aripo. Alright, asi mukati mimi pane here chiratidzo chamakaona panapa kuti zvechokwadi zvinhu wakatotakura musina nechinhu mumba? Zvinhu ndakatozviona zvese kuti panapa zvinhu hapachina. Ndichiona madhoo zvaakaita mavharirwo akaitwa nemaketeni nezvakaitwa madhoo aya kutongona kuti pamba pano hapasina vanhu. Munhu aichengeta zvidziyo zvevanasikana vake wakabva kwakaroorwa zvaichengeterwa pano. Zvavo zvacho zvishoma zvazvaungaina zvese zvaichengeterwa pano. Kuzadza UD kutozadza nezvinhu zvavo zvese wakaita sei? Wakaenda vakatodonedza mafuta 2 lita iri kota vakadonedza kuroad kuzasuku. Kureva kuti vanhu vakatoenda kwavakaenda hapana ari kuziva kuti vakaenda kupi. Tsamba yamambo Marange ndiritongodzokazve musi wechitatu kudare kuti mambo Marange tsamba ndakasvika, asi ndakasvika vanhu vatama paine madhindo emota paruwanzi pacho pamusha pacho ndipo panapa hapana kana aripo kubva zuro. Patooneka kuti hapatorina kana munhu kana. Mhuri yavo yenge yakakura sei yekuti munonyatsoratidza zvechokwadi kuti panapa hapasina munhu? Paiva newana here kana kuti paingova nemukadzi nemurume chete? Baba mukuru vakanzi vanga vakugara kutauni. Nekuti kana pakauya mwana wangu achivataurira nyaya yekudare vakanzi baba mukuru ari kutauni. Pano pakanga paina Bhaibhiti anga akaroorwa kwaNaloid Tseketi nevana vake 2. Kwabva kwati mai guru naAshi mwana waFei anga akaroorwa kwaUzasuku Chirema ichi. Mwana waFei Chirema asi aigara pana pane 13 years. Kwabva kwati Craig mwana waSaru naye hanzvadzi dzake nemwana umwe waFei futi musikana. Vanhu vanga varigara panapa vaisvika 9 kana 10 asi hapatorina kana munhu. Aiwa, tinotenda zvikuru, hazvina mhosva. Saka muchafeya here kuti munzwe kuti wakaenda papi kuti nyaya yenyu indopere zvakanaka? Aiwa, chokwadi chiri kubuda pachena tikadzoka kwamambo Marange netsamba yekwamambo Marange. Kureva kuti mambo Marange rabasa ravo futi kutsvaga chii munhu wavo uyu. Wachadzoka kuti vachasvika nekuna sabhuku ekunoku kuti vachaita sei, asi kudare tichiri kuenda nyaya yesimba haisati yapera. Nyaya yokuti tizive kwavo kuti tichakunzwa nekuti kudare vachikudiwa kuti tiende kundoripa ngozi. Tapingopedza kuripa ngozi chari munhu akagara ake kwake kwagara hazvina basa. Chawakangotadza kutadza kuenda kudare kwakutadza futi kupa ripoti kwakurongedza kwakuenda. Kuenda kwavo hakuna kushata, asi kusaenda kudare kuti ngozi iite sei iripwe ipere chete. Right, inini ndi ndakatanga kuuya neshoko rekuenda kwamambo. Ndakauya ndikaona vanhu ndikaudza kuti musesa nditofanira kunge ndichienda kwamambo. Ndavaudza kudaro kwangoti zvakanaka toenda Sunday wacho kwamambo. Ndobva ndauya futi ndakakwanisa kuya katatu ndichivaudza kuti tiri kuendera Sunday. Vakati hongu tiri kuenda. Pakatatu kendakauya mazuva akasiyana. Pekutanga ndakasvika umwe musi ndikasvika umwe musi zvakakwana mazuva mangani 3. Ndichiva ndichivaudza kuti onai Sunday kuda tichipese takasiyira paya. Vakati hongu zvakanaka. Tatienda kudare kwamambo. Tichisvika kudare kwamambo ndirifunga kuti zvimwe vanhu sinzi takati tiri kuenda kudare titese kudare.
hawana kuuya. Ndobva tapinda mudare bva taudza mambo tadzoka but vanhu hawana kuuya kudare kanzi alright ngawanyorwe rimweni samoni. Saka pakanyorwa rimweni samoni tichiuya naro tichienda naro ndisvike naro kwasabhuku tizosvike naye pano. Tisvika naro samoni takaona pasina munhu plus ndakanga ndatozwa kare makuseni kuti wabuda makuseni pano yudhira waya kuma-past 8 rikatoloda zvinhu nawo rikazobva kuno kuzvikuma 12 zvekuda kuri kuti ruti yatakashandisa isusu takauya nekuseri kwana Mushunju yatakatendera nekuya nekwazaraura so taisangana pakati UD nesusu. Alright. So muchizosvika panapa pamusha pavo pavaigara iwo pane here chiratidzo chamakaona kuti hapasina vanhu? Ya zviratidzo zvakawandisa. Bozi inini pendakasvika angava manheru pendakasvika panapa. Ndakasvika sepaumba toti paumba pangu Pa Charles panapa. Ndizvozvo. Bozi ndini mutenda wacho. Ndakasvika ndikatenderera. Zveshuwa zvendinozwa zvaiva zvapana vanhu. Ndakadongorera mumba umu mudongorere ndaita kudongorera ndichiona munhu musina munhu. Kubva ndatenderera ndopinda kuona chikwere huku dzichiri panze, huku nemakanga nemadhadha matoki zvazviri panze. Saka nhasi makuseni ndadzoka futi panapa ndasvika zvinhu zvakavhariwa. Kuratidza kuti pane munhu akavharira. Nhasi pendadzoka futi izvozvi pendodzoka izvozvo ndosvika huku dzavhura kuratidza pane munhu ari kuuya achivhurira achidini achivharira. Alright. Saka pachiitiko ichi iwewe semwana wazviona sei zvakare dambudziko riri mumusha menyu raifanira kuti ringe richiripwa? Matanho api amuchatora kwaMutenda? Inini sekuona kwangu iri dambudziko hombe kutiza kuri kuti nyaya yapera. But zvatatofanira kutoisa musoro pamwe chete. Tobatsirana. Saka petakazama kuisa musoro pamwe chete ndoratidza kuti petiri kuisa musoro wamwana uri kuisa makumbo saka tisiri kubatana. Saka pano ari kuisa makumbo ndochidadziro chekuti chiratidzo chacho chekuti umwe unofuma akatiza atauri unorongedza kuenda. Dambudziko iri sekuona kwedu isusu kwetabva kwakure. Makata anoshura matero. Ndizvozvo. Isusu kwedu kusaidhika sisi nekubaziwa kwatomburana sekuti asitongoti munhu ngaadyiwe nezvinhu zvake. Ini sekuona kwangu dai zvaigona kuti mudhara uyu achangamuke newana teta wachangamuke. Pambofana kana kumbofa 1 wawe papa pa 3 wawe papa. Akambofa akanatsa kuona zviro kuti zvinhu zviya zvakutanga. Ipapo wanopepuka nedambudziko rinobva racho unobva anatsoona kuti zvasiya kuti chisolve dambudziko ripiri pane kugara kwatiri kuita ngotiza kwari kuti ndikona sezvo zvina zvinobatsira. Topa mushato kuti pana ari kuya achivharira huku. Saka ari kuya achivharira huku ko ndiye achamirira Charles Mutenda kori pangozi ngekuti ndiye baba yepano. Ndiye mai yepano. Kana achiuya panapa achiita zvaari kuita. Ava panapa watiza. Kurati iye ndiye ari kusara pano. Ndiye tichapinda naye kudare, ndiye ari kusara ari wepano. Ndiye achamirira zvese kuti tichaenda sei kwanduna kunoripa. Ndiye achatitungamira ngekuti ndiye ariziya urongwa hwake nevanhu vepano. Saka muri kumuziva here ari kusara achivharira? Hatisati tamuziya, sabhuku achaziya munhu wake ngekuti village inge yasabhuku. Tikaenda kwamambo Marange totoudza kuti mambo pane ari kusarapo hatisati tamuona. Munhu iye ari kuvharira huku anenge achitotenderera paruwanzi. Maonero ndakaita zuro nanhasi akatosiyana. Netsoka dzapinda apa kurati aripo uyu kauyu ndiye achaenda nesu kwanduna koripa ngozi. Ndiye ari kuziya akasirwa urongwa avo vachienda.